Ngoni dzaMwari dzinogara nekusingaperi. Kambo Mwari wakanaka, makanzwa kari kubva kuna Maita Pamba wandiri kurukura navo nhasi. Mwari wakanaka zvedi, ukatadza vanongoti huya zvako nekutadza kwako, woreurura vokuchenesa kutadza kwako kwako. Mwanakomana wavo akatumwa pamuchinjikwa akaroverwa kuchenesa kutadza kwedu kwese. Mufunge zvenyu, kunaka kwakadii ikoko, ende nerudo rwacho rwavainaro rwakaoma. Mwari vatiitire zvakanaka, mufunge zvenyu. Ndiko kambo kari kubva paalbhamu Shoko Remuchinjiko. Maita Pambwa vakaita kutsetsenura akomana imi, kana gitari racho. Ah, ndiri kuona zvangu dharana dzavari kubackground vachitsindira zvavo bhesi haipapo. Akomana imi, taurai zvenyu muri Zimbabwe, tapirirwa zvenyu nechirongwa. Ndiri kufamba mbichana mbichana zvangu, ndiri kukurukura namai Garita Pambwa, gospel artist vatinai pachirongwa chedu mukati mezuva ranhasi. Maita Pambwa, mungade kutizivisa here kuti panguva yenyu yamunenge muri free payapa, musiri kuita zvebasa renyu ramunoita, musiri kuita zvemumhanzi, munenge muchitandara nemhuri muchiita zvekuita sei zvenyu? Okay. Besides zvekuimba, paspare time yangu ndinofarira kunge ndine mhuri yangu nevana vangu nemurume wangu, takangogara semhuri. Tinogona kungotsvaga imovie yekuona tichitandara hedu. Ndinofarirawo kuenda out, like kumamovies, kunoona tiri kunze, kwete tiri mumba chete, asi kuenda kumamovie house tichinoona mamovie nemhuri. Ndo zvimwe zvandofarira izvozvo besides kungoimba. Kuvatsigiri vanotsigira musambo wenyu, vanofarira mhanzi dzenyu, mune masoko here amungade kuvapa, kana mune zvamuri kuda kuti muvavimbise here vanofarira mhanzi yenyu? Kumafans angu, ndoda kukukurudzirai kuti rambai muchindisapota. Ndinokutendai nekunditsigira, nekuti kuti ndive zvandiri nhasi panyaya yemusic, it's because of your support. Saka ndinongoti rambai muchindisapota. Ndinokuvimbisai kuti ndicha I'm not going to stop, I'm not going back, ndiri kuenderera mberi. Nyange zvinhu zvichiita sezvisina kunyatsomira mushe, I'm not going to give up. Ndine zvakawanda zvandiri kukugadzirirai. Saka ngatirambe tichingova tose. Ndiri kuita ndichinhonga pana Shoko Remuchinjikwa nealbhamu Usatya. Rega ndipinde pana Usatya, ndiitore kambo kanonzi Nyengetera. Kwanzi chinhu chekutanga mangwanani ega ega, tanga zuva nemunamato, ndokiya makomborero. Maita Pambwa kubva padamba refu ravo Usatye. Muri pachirongwa Huchi Pasina Nyuchi neni wenyu Mavharo. Tapirirwai nako kambo Nyengetera. Chinhu chekutangisisa uchimuka mangwanani munamato, ndiyo kiyi yemakombore. Chinhu chekutanga, vakomana imi, uchimuka mangwanani munamato, ndiyo kiyi yemakombore. Chinhu chekutanga, vehamawe, uchimuka mangwanani munamato, ndiyo kiyi yemakombore. Chinhu chekutangisisa uchimuka mangwanani munamato, ndiyo kiyi yemakombore. Chinhu chekutanga, vehama, uchimuka mangwanani munamato, ndiyo kiyi yemakombore. Parinobuda zuva muna maiva, rimwe rinobuda rakashatirwa, zvichireva unogona wakasuwa, woshayiwa mufaro. Iro zuva pamamwe mazuva rimwe rinobuda richinyemwerera, unza mufaro, woswera uchifara. Parinobuda zuva muna mai varo, rimwe rinobuda rakashatirwa, zvichireva unogona wakasuwa, woshayiwa mufaro. Ah, Iro zuva pamamwe mazuva rinobuda richinyemwerera kuunza mufaro, uswera uchifara. Asi kamufaro unogara ndiwo kamufaro unobva kuna Mwari. Nyengetera, saka ndati nyengetera. Asi kamufaro unogara ndiwo kamufaro unobva kuna Mwari. Nyengetera, nyengetera kuti uwanirwe nyasha. Nyengetera uswere muutano. Nyengetera uwane makomborero. Nyengetera zvingokunakira. Nyengetera ugokunda miedzo. Nyengetera. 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 Asi kamufaro unogara ndiwo kamufaro unobva kuna Mwari. Nyengetera, saka ndati nyengetera. Asi kamufaro unogara ndiwo kamufaro unobva kuna Mwari. Nyengetera, nyengetera kuti uwanirwe nyasha. Nyengetera uswere muutano. Nyengetera uwane makomborero. Nyengetera zvingokunakira. Nyengetera ugokunda miedzo. Nyengetera. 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 Ndiye munyaradzi munguva dzekuchema, saka ndati nyengetera. Ndiye mubatsiri munguva dzekuomerwa, iwe nyengetera. Ndiye anopa patinoshayiwa, nyengetera. Ndiye munyaradzi munguva dzekuchema, saka ndati nyengetera. Ndiye mubatsiri munguva dzekuomerwa, iwe nyengetera. Ndiye anopa patinoshayiwa, nyengetera. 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 Kuti Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe, kuda kwenyu ngakuitwe mupenyu wangu. Kuti Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe, zvakanaka zvenyu ngazviuye mupenyu wangu. Kuti Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe, makomborero ngauye mupenyu wangu. Kuti Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe, zvakanaka zvenyu ngazviuye mupenyu wangu. Kuti Baba vangu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe, makomborero ngauye mupenyu wangu. Ndiye munyaradzi munguva dzekuchema, saka ndati nyengetera. Ndiye mubatsiri munguva dzekuomerwa, iwe nyengetera. Ndiye anopa patinoshayiwa, nyengetera. Ndiye munyaradzi munguva dzekuchema, saka ndati nyengetera. Ndiye mubatsiri munguva dzekuomerwa, iwe nyengetera. Wainzwa karimainda yekunzi zuva rega rega parinobuda, usati watombodini kana kunogeza shawa, pfugama unamate kutenda Mwari mukana wawapuwa wekuti umuke, mukana wawapuwa wekuti utange kushandira mhuri. Kiya makomberero mukati mezuva rega rega munamato. Maita zvakanaka, maita pambwa nekuti yeuchidza. Kanoita kambo kari kubva paubva musatya. Mhuri yeZimbabwe, muri kungozvidzira mega direct kubva kune one of vaimbi vedu paZimbabwe, matambudziko avari kusangana nawo. Asi ii panyanya kundibata apapa pekuti anzi mukapa maDJ mhanzi kana kudzinzwa kuridzwa kana paredhiyo pacho hautombonzwikwa. Ii ipapo chiregai ndikutaurire kuti isusu, one of our slogan is "You never go wrong neZimnet Radio". Isu tiri kutotsvaga vaimbi kuti mutibatise mhanzi, tikwapaidze vanhu vazive kuti aiwa kaZimbabwe iri kufamba. Saka maita pambwa ka, zvachochiita ndezvekuti ini ndine maalbum enyu mairi. Tikakwanisa kuwana kana kubatana kuseri zvakare, ngatiitei make plan yekuti ndikwanise kuwana amwe maalbum enyu panapa. Tinorova, tine gospel channel inorova mhanzi dzegospel dzega dzega, saka mhanzi dzenyu dzinenge dzichiita kuradanurwa ipapapa. Mhuri yeZimbabwe, tiri pachirongwa Huchi Pasina Nyuchi nanyu wenyu Mafaro, neni wenyu Mafaro weMafaro Chete Promotions. Nyaya iripo ndeyekukuunzirai vaimbi veZimbabwe live on air, tichikurukura navo. Saka nyaya iri panapa, mai maita pambwa, ndakuchikumbirawo kuti mungade kutiudzawo here kuti first recording yenyu makaita rini, uyezve maalbum amaanawo up to kusvikira panguva ino akamira sei, nekutibatisa zvakare musambo wenyu gospel, marovero enyu zvinenge zvakati sangane sangane, nekuti ndakaita rombo rakanaka rekuti nditeerere mhanzi dzenyu. Saka vateereri vangade kuziva kuti mhanzi wenyu igospel here yakanyatsoti tsvekete, nekuti kazhinji gospel makeyboards unogona kuawana imomo, zvakangodaro mbichana. Tizibatisei tinzwe inini pamwe chete nevateereri kuti zvakamira sei pamusambo wenyu, uyezve maalbum amati marekodha kusvika pari zvino. Okay, ndakarekodha damba refu rangu rekutanga muna 2006 rinonzi Ndimwari, then rikateverwa nerinonzi Taona She randai, it was a special dedication to my son, ndanda nemwana wangu, my first born. Then ndikazoita rimwe album rinonzi Usatye. Then the fourth album ririko izvezvi, riri current, rinonzi Shoko Remuchinjikwa. Music yangu yandinoimba, it's a mixed bag of genres. Handina musambo wandinoti ndinoimba jazz, kana kuti ndinoimba sungura, kana kuti ndinoimba dendera, but ndinosanganisa sanganisa misambo yese inowanikwa irimo pamadambarefu angu iwayo andiri kutaura. Pane sungura, pane jazz, pane gospel trad. Saka ingori misambo yakasiyana siyana, but tichiimba iri gospel music. Kanjani pasapoti apa? Nekuti vazhinji vamwe vandakambokurukura navo vaitaura kuti hanzi mudhara kana mai vaiti, "Ha, zvemagitare ndezvechirombe, zvisiyana nazvo." Imimi rutsigiro kumhuri makaruwana here pamakati, "Ha, baba namainini, ndafunga zvekuimba"? Kana kuti sekutaura kwamamboita kuye kuti you were already in the church, saka vakanga vaona kuti, "Ha, mwana ane tarenda rekuimbawo"? Mungade here kutizivisa nesapoti yamuri kupuhwa nayo pamwe chete nemhuri, uye seamheno kana makasunungukawo zvenyu kuti nyaya yemasales muri kuzifambisa sei? Nekuti ndakange ndiri kutaura nevamwe zakare vaimbi, vakati zvinezvi vari kutodzosawo mari dzavanenge varekodhesa kumarecording studios, kuburikidza nekuti kwavanenge vaenda kumashows kuyokuye vanenge vane mahard copies, ndo vanenge vachitengesawo. Handizive kuti imimi munokwanisawo kuzviita here izvozvo izvi, kana kuti pamwe munotiwo maendawo kereke, munotakurawo maCD enyu, mamembers ekuchechi vanenge vachizotenga kukusapotaiwo. Ah, mhuri yangu inondisapota chose panyaya dzekuimba, kubva kumhuri yandakaberekwa. Ndichiri musikana pandakatanga tanga career iyi, vabereki vangu vakamira neni chose kuti ndigone kurekodha demo riya randachitaura kuti ndakazoriendesa kugirama, pakabuda mari ipapo, ndikawana support yakazara, 100% support from my parents, baba vangu namai vangu, baba Mushosho vari kuChivhu. Ndingati mhuri yese inondisapota, vana bamunini vangu.